Vakawanda munovaziva, vakawanda makavaona pa social media, vakawanda makanzwa nezvavo. Vamwe vanoti zvanzi dai ma elections aitwa gore negore, kureva kuti taigara tichingoona zvinhu zvakawanda zvinoita kuti upenyu hwevanhu humbotisudurukei pane mamwe matambudziko. Vanenge vangotarisana nesarudzo. Pane murume aita mbiri mazivano, pane murume asumudza musangano we Triple C. Tati nasi regai timbovatsvaga titaure navo. Zita ndinonzi Robert Tafumane. We are live streaming on various social media platforms. All what you have to do is just to like that Facebook page so that every time we go live on air, you will never miss some of these exciting and informative programs. Apana chinu chakaipa sekurasikirwa nekuti wozonzwa vanhu vachitaura kuti ndanzwa madzibaba veShanduko vachiti zvakati. But remember to hear it first and share. Regai tinzwe kubva kwavari madzibaba veShanduko. Makadizvei? Tiripo. Makadini mutsa? Mutsa ngaungova pana Triple C chete. Pana vachamisa. Mutsa ngawe pana vachamisa. Ko isusu tisiri ve Triple C? Pama citizens wallet. Wow, okay, all right. Ikatimbogumira ipapo. Madzibaba, vakawanda vangada kuziva kuti murume anongonzi madzibaba uyu ndiani chezvo chezvo? Murume anonzi madzibaba ndoitwa Godfrey Dhauka Rembera. Ndinogara kuguruve. Mubhuku remamutata. Chief Chipuriro Guruve. Chief Chipuriro. Zvematongero enyika zvakatanga rini izvi? Zvakangotanga kubva ku99 vai. Vachangire vachiri vapenyu vachangotangawo tichiri vapfanazo, but you know ngoziva kuti tiri kumamishaka. Pane pamwe pataizongotsikirwa pekutoti hataizoonekero pakufamba, but nekuzofambawo kwenguva kune vamwe vanozoona kuti hapane chipo chekuti munhu anogona kutsumudza basa rekuti musangano uende mberi. So ndakatanga kutsumudzwa kupiwo mari dzemabhazi kuti aiwa endewo kuHarare, enda kwakati. So vanhu vakanatsokuona kuti aiwa chipo chiripo. Kana ndisa muchiona kana ndichirayira mweya wezano paipaiwa unobuda shuwa. Mune maprofita, mune maita sei kuti muzoita ndaona tinoti tinoona kuMarare kwamunoenda kutoona muchibaya baya vanhu muchidai zonetri. Ndouya mumwoyo nomupfungwa ipo pai. Ndizvo zvamunongonana zvinoita maprofiti mumabanu. Zvinongoita wokuuya ipo pai. Ndizvo zvandinongoitawo. Simba racho iroro rinobva kubhozi. Vanhu vanokona rari sati yatanga pachine vanhu vashoma mune makamira zvese zvinongoiswa kuna Mwari kuti Mwari ka chese chandinoita nditungamirire, chose chandinobata pamusoro penyika isa Mwari pamberi. Handimunoona? Saka isusu hatiite zvekubata mushonga. Ndakambonzwa ndakaseka hangu last week zvinzi madzibaba ari kuita zvemushonga naachamisa. Mani, kumwe kupenga, kumwe kupererwa. Ini ndinotungamidza Mwari, but parigari yaye ndakazongota kuti mwezi yaku attracta vanhu. Ndakaona kuri kugadzira iriri gauni. Ndo zvandikaona kuti zvinotofambisa futi basa kuti riende mberi. Bhuzi vanhu vakaona pane gauni ka vanhu unodraw attention yevanhu vakawanda. Plus nezvandinozoita zvezvi zvinoita kuti vanhu vafaririwo musangano, vanhu umbovaraidza futi vanhu. Kana zuva rinenge richipisa makamboona vanhu vanombonzwa kupisa kwezuva. So ndinenge ndichifadza vanhu, ndichimobilaiza vanhu, ndichionesa vanhu chokwadi kuti musangano wakanakirei, ZANU-PF yakaipei. Mabva matobata mubvunzo wangu wechipiri wanakada kuti ndiuye pauri kuti mapolitical parties akawanda. Kune iyo ZANU-PF koya inonzi MDCT, MDC Alliance. Kuya Triple C and Triple C tirikuona kuti yaane mazuva mapatoteza ani to tete timapatoteza izanu yakare zvavana munzora wewe ndiye muzanu chaichai sei muchidaro zviri pa ini akanda approach yake achiti chii zvekanzi madzibaba siyana ine na uyo tinokupai mota akatumwa nhu akai akambouya guruva akadi inini handina basa hangu nemota ndinofamba netsoka chatiri kuda upenyu hwenyika yese hunakirwe sezvinotaura advocate Nelson Chamisa president vedu. Handiti kuti aiwa munhu wese anofanira kudya mutakunanzva wenyika, not kuti munhu wani. So nyika inozofara here ichionai ndichifamba nemotikari yakanaka vamwe vanhu vachitambura? Saka inini ndakapirwa chipo namwari chokutaurira ZANU-PF namunangagwa chokwadika. Regai ndichitaure.
But mawadi kutura mota, tunona ma MP za yedo anenda u parliament. Anos kutura mota, but still wana wachita seva chitambura. Sakai mawadi kutura mota, but mchita mambasa nshambu. Nda kuipiru, wapa nyai sirio. Okay. Yukutindi siye, triple C. Ndisiye, president advocate, no sonja misa. Izo zaji kwa nisiki. Nyangwe kana ndege muka imisa hapa. Apaya ndisiye. Chikonziru chipi. Ndwa wari kuburisa kanyika uva madaga kuenda kutipinde ukena. Vanu wari kutambura mkuma. Manzoka? Nyika yari kutambura. So andifarire kutambura kwenyika. Nukuti inindi wane, chino kuti indifadzi inini. Zvirinda nika, mweza kuita mbiri yaka naka yikunzi. Ah, MadziBaba wari kufamba ne pausa, wari kufamba ne 4x4, asiba mirira nyika. Tabuda. Mune zvakanaka kuenda ukenani. Zviri nani. Noti kuti ndipirwe 4x4 yekunzi ndi crash ndivanhu kuti chamisari wrong, iari right. Ah zvibude. Never. Zvimatongiro yenyika takatarisa ku Guruve my central. Kune nyaya dzemhirishonga idzi, kunyanya bato rinezvima rinotonga nebato rinopikisa. Ima hamutyere kunzvimbo dzakaita saizvi. Ah vachanga muka kumukoma. Inini wacho cheka. Zvimwe zvachoka tiri kuva pambiri vana. Ine ungarwe mpamore kodzorera. Hai ini nazvibudeka. Wotorwa mpama zvaitwa na Jason ndiyakazvigona. Ina ndzvigone kutaura chokwadi. Mwana koma nomwari ndiyaka orova rimwe. Noti inini. Hai ini ndokudzorera. Plus vanhu vachanga muka mazwana. Ndinogara kuguruwe but kana makatarisa kurohwa kwandikaitwa this time ndakaroverwa kuno kuHarare. Kumusha kwavana mbondiro varikutondi supporta ke. Kuma misha ko. Zvina ndofunira nomwe sabhuku. Na nitu fune wa nimangu masabuku, kwete tisabuku, masabuku, nima fanzi, kuma misha. Vanutu ya nda kuzanipifu. Wangu wa itoti, ah, MadziBaba tukuru wadziwa. Tukuru wadziwa, varukuru wadziwa vanu nisho andika itua. Kuroveru wakutu kupfeka rigaria. Kupfeka rigaria. So varukuru wadziwa kumusha ku. Ndaka toroveru wakunu. Noti kumusha. Kwa muru kutochika kumusha ka, vanu haku ziva. Panebaru wa imbo wadzi sunu ya msimu wajeti. Chimwe nasicha shuna, mbwana nata shunura, vanhu vakuona kumusha kwakuziva zvokuita. Baba matora nyaya tanga kuti tutaure nezvayo. Yes. Handei pazuva ramakarohwa. Makabati ngatiti bai kumakuseni, kuti makabva muchiti muri kune kunoenda kupi muzosangana nezvamakasangana nazvo. Kana ndichifamba zvezvi, kana ndichiya muno muHarare. Munhu wandiwanzofamba neanonditakura ndiye muningina wangu ari papa, Magorimbo. Ndoda kumutenda. Ndoda kumutenda muchinda we. Because yimwe support ya anondipa nyangwe ndakaomerwa pasina vambondipodze mabhazi dzingwa ndototengesa huku kana kutotengesa chandotengesa kumusha binzi kuti ndiwane kufamba but yandondifonera kuti ndibvunza kuti ah MadziBaba kana musina mari rega ndikuisire eco cash muuye kupi kuHarare so ndakapirwa hangu nevakandipa ndibva ndatomufonera ndakati tisangane mutown takasangana mutown naye mfana wangu tichida kuenda kwataienda. Nina uzi msangano wedu nae. But time ya ndika ndifunga tinu mwotikari wakati uona nditi. Kuta bozi na ndakato feka rigaria yangu. Mama apa pipa babo mtono. Apa ndika batu wapana Nelson Mandela pana Ruzenda. Saka lakire kuti uyu time ya haka buruka chipinda mshopu inindi chidzika. Ndaida upinda mshopu nitengeshi ma pushi zezi. Zvine indira ne rigaria zvine yellow zvezvi zvima muchova rova zvezvi mapushi zvemazia zvima pushi zvima yellow pushi zvine indira ne gauni zvemuchova rova izvo zviye saka ndaida kuti bozi chino mecha ne gemens plus ndo zvinopfekeswa ne magemens ka handizi kuti basa redu rifambe so time yandikada unonopinda kuenda kushop ikoko ndakaona imwe motikari ndifunga yaitoti tera kumashure yanga isina number plate so ye black motikari iyoyo yakasvika yakamira kumberi yakandi blocker. The time yoyo 4x4 ndakashoti yakabva nekupi yakabva yango yafuna kumbe ndobva yamira vari mu motikari 4x4 achidzika vari mu motikari yanga isina number plate ye black so vese achidzika kwakundikomba kwakundibata ayayaya uneseka namukweni uneseka namonge rugare mukomo wangu ndakarohwa mara ngatoroerwa ipapo panari aiwa apa vana ndirova vakandipinza motikari vakati takubata tikachikome mosecho ndi ndadi ndikusvambira ndadi naiwe. Zvikanzi iwe utanharo ndatobatwa zveginya zvezvi zvokubatwa zvezvi zvokubatwa zvekunatsa kuti pana patoipa handina kuita nharo navo ndikati ah vanhu vemutemo kuunganetsa nemapurisa ndibva ndakwira hangu mumotikari ndichisvika kucentral ndakangosvika nokudzikiswa mumotikari ndibva ndanoiswa imwe rumu so ndichingopinda murumu iyoyo ndakagari ndakanzi gara pasi kwakauya mumwe mufesi
ye and mukanga mwe zita rake mpurisa ye ye mpurisa andifunza tu mpurisa muboda gezi chai ye aiwa muyutu weza anu ya because jakator wadza mamma purisa msentro anga kapika nifumazi ye anga asina anga arimusifi but I don't officer manyeruke ye ye officer manyeruke ye ndakatuti nae officer manyeruke ndakatombo mkumbira regero bozi baka akata andi akatoni visa hempi ndakabviswa hempi dzese ndakatanga kukurwa game nzireri varunganidzapo vadoni visa hempi kwakundikurura hempi dzese nebutsu nebutsu ndakakurwa ndokunzichirara pasi nae mfesi wachenzi manyeruke uyo ndibva kwa yarume 3 boys 2 vangu vakapfeka info mumwe wacho anga ana manyeruke anga asina anga ari musivi futi muzi vakarova pasi petsoka pasi kwavaneta kundirova pasi kuchinjana kurova pasi petsoka kusvika vaneta pavairova ipapo vaita rodzi time yoga pane zvakataura pane pavakazochinja vakundirova musana izvi musana wangu akanyeuka musana urutorwadza kwakavhurika vhurika kunotori nezvironda kumusana kwangu manzoka ndopi vakati kubva nhasa ufu akachipfeka chigemenzi chako izvizvi ndopi ndikati oh ndikutorerwa dzepolitics ka ndaitibvunza kuti vangu amenemwe mhosva yandapara kana kuti amene mumwe munhu atonditwo ndamuguma ndakasamukumbira regerero mustreet but ndakatozoziva kuti oh ndonyandiri kuroverwa ipolitics idzi bozi iye manyeruko akanatsotaura kuti takakurova haufe wakachipfeka futi chigemenzi ichochi kubva nhasitika chwandakarowa musana ka ndaka ndopa ndikarowa mhere ndakanga ndarwadziwa ipapo musana wakarwadza mumakumbo kundangotensa kunyatsobowa chekuti bwe hamusi type ino aona pane chema murume mukuru anenge inika uyimika hapana vane masatanista hapana vane mwenya wechisatani mwenya wechizanu mwenya mweza mwenya womuhondo une mwenya wapana so vanoita vakatengerwa doro so mfunga anga vapirwa mari bozi maitira avaindiita ka ndiye kunatsoraidza kuti plus vaida kundinyangarisa vana okay because pakazo yamwe mukuru wacho achiti iminya yakutendera pa social media so ndida kutenda mfana wangu bozi anakurwa nehana time yandikabatwa akanga amene zvaingoita one phone yake ndiye munhu akatenderedza nyaya yese pa social media kuti zvizozitanga kuzikanwa ndiye magorimbo okay because time yari ari mushopi mumu aitotora ma photo okay aitotora ma video zvese zvaitika masungiro yese andikaitwa ndiye uye mukomano zvode anga asipo kutaura kunoka ndakaitwa yana dzamara bozi ku central ka vaida kutondibvisa pa central time yandikangosvika pa central uyu ndivonga mhene vanhu vakuru vemusangano vakazobata maloya achizotera ku central ndaida kutobviswa pa central plus uyu nimwari wangu ndiye mumwe mbosi wacho akasvika achiti nyaya yakutendera pa social media ndiye mwari wangu chimusiya mana chimutsvagirai doketi ndaye nei kumusoro apa kufamba kwacho handichagona ndabviswa ku ground kuyekuya mu passage me mu step ndichikwira ma step kukwira mudenga kwe ndichidona ndichidonzewa akomanaka umwe kutsinye wacho soka indiri muzvarume pamakashipa chimwe chinhu ndichondirwadza ndakuita kunge munhu wokumozambika handisi mumoskeni ka handisi mubwidi kani wokumarawi ndiri muzimbabwe nakakwana chizvarwa chemuno muzimbabwe chacho but kundishungurudza kwachoka akuite so kunorwadza mati mimi ava ndo vakakusunga vakangoswa kusiya kusendera manyeruke ndobva vaya nevava vakomana vaka ari imo motikari imo oh okay mumotikari black iyo yanga isina number plate anga ari imo manyeruke imo bozi ndakatotungamidzana kudai 4x4 iri pamberi ndakatotakura ni police yebo ine police chaika ipa central apo ye grey yei ndiyakanitakura ke ndichingo swika ichimira kwe bozi mamune mangu mavenda akazongonzi ngaende kuseri kuchishedhuku ndakatorwa ndikateswa muchirumu chekuzasi kwepo ndonga ndikaroverwa ikoko kuroverwa zvokufa zvodenya yangu yanga isina kutenderera pa social media kutaura kuno ndakaitwa yadzamare kuzoita kuti ndiuraya vanhu ave kuzi maro ndakabviswa hembe ndakatsikwa mwakatsika mutsipa uku ndakatsikwa makumbo angu anga akadai ndichirowa munhu anorowa svika aneta kana ndimiwo wozorora koya mumwe wacho ichi koya mumwe achirova chete akumusana ndokwa wakazengwa akundoro akana weti ndakaita weti chete re weti bepedza izvese Tsvina izotaurika Tsvina ndina kuzoita but iye weti ndakaita ndodina ndisina zvaune nzaro yanga ndinayo nekutambura kwatiruita munyika nasa ndatombodya we ndatsina kana dodhi dai mama makadya Tsvina izara mumu ndaizvimamira
raibuda doti kutaura chokwadi doti raibuda bosi imi tukutaura zvedu tiri pana apa but situation ukazvirangarira so ndirikunzwa unezuzuma so inina nchambochika kana vakauya apa kana vakachibaya sekubaya kwaendita kwewe vakandibaba yakavanhu saka va uyazoti zvakutendera pa social media chimusiya ende munomvurira doketi mataura kuti maidona muchikwira ma steps vachikuzvuzvurudzai vachisvika chimwe chacho chakaita nharo chimwe chacho chakaita nharo chimupurisa so bhozi ndochimwe chakazotura saga chisaga chi 10kg cherora miro chechi ndakapfekedzwa musoro kubva sunga apa mwezi ndakasuffocate ndakagwina vakapama kundirova futi pandikazoita ndandasuffocate zvezvi kuti ndakutadza kufema ndibva zvichibvisa kudai vachibvisa mwacho mupurisa akatondinzwira tsi aindirova futi akazondirova ro apa kuti ndiwane kubreathe in oxygen and breathe out carbon dioxide zvezvi kuti ndiwane kufema ndiwane ndazarirwa zvezvi kuti ndandakutofa iye akatondibatsira akandirova zvake akandibatsira shu pozi ndandakufa ndega unatsunzwa kuti wakuenda mweya akandirova ro apa pachester mumwacho nai kundirova ro so pachester Ashika uyo kana manga muchiri kunzwa mbichana paanga kunyora doketi aiti mhosva yenyu ndechi ndakambo mune ziva ndinonzwa ini ndagutsikana paitaura zvinzi ana uyo mutauro mapurisa anonzi ano nyati ndeponyati baba vanga varige kudaro kana uri mukuru wemapurisa unotaura nhema dzinonyadzisa kana munhu akapera grade 1 teme kutanga chai ando not baba rutara nema shwashwa inini ndifambe kubva kuguruve kukwira bhazi kubva kuguruve ndiye kunopunza chimudhuri chambuya nehanda hanzi ndaida kudambura musoro wambuya nehanda chipi shwati mudhuri icho inini zvichindipei pane makamera paipa pane mapurisa paipa chipi ndi chacho ndechei inini kuenda shwa kubva kuguruve shwashwa havana kodzero shwa baba havana kodzero kuva mutungamiri mukuru wemapurisa mutauriro wemapurisa avagunika kutaura chokwadi because vatotadza basa because inini woka vanofanira kuti mirira vacho vakandirova vanofanira kuti mirira vanofanira kuti ku side because mupurisa ka zvino vari kuti vakuita zve side zvokuti saka ndakutona kuti vanotiita zvematongerwo enyika futi zvichida vanyati semunhu akanga asipo vakazoudzwa nevanga vanga rusendero kuti ndozvatamutorera handisi kuti vari right kana wrong ndakuti semunhu anenge ari kuona kuti ku PGHQ vakaunzwa nzi madzibaba eShanduko aya taasunga nekuti vanga vaida kupaza chimudhuri chambuyani handa pamwe ndo maudziro avakaita nyaya yokuti mune zvachinhu chei chakaburitsira mari kuhurumende yemari yakawandisa manzwa mukoma mari yakabuda paipeka yaitobatsira vanhu kumamisha uko kutopa vanhu mbeu dzemagadheni vakatoitawo magadheni vakatorarama kumamisha uko vakatopa vanhu machemberi chikafu kumusha uko havana chari kupiwa kumamisha uko manzwa mari yakawandisa yakasenza pachunhu icho chii ndoita chivindi chakadaro inini imimiweka inini handira kupera grade 1 teme yekutanga kai handipenge futi kana makatotarisa kumadhokuta kwandikatobva kumunganchirapiwa nemadhokutas handipenge pfungwa dzangu dziri raiti so ndakatorapiwo mune zvakanaka ndakatestwa matesti ese zvese ndakatotestwa kuti pfungwa dzangu hadzina kutokanganisika here futi dziri right so handipengeni ndine dhiri mura chimudhuri cheche ndinorwara here saka akazokuendesai kuchipatara ndiani igweta okay ndorakatomira parakasvika gweta rakasokuwanai muri papi ku central rakasosvika ndaiswa muneka room kikumusoro kwacho ku charge office manga mapfeka here papo apapo ndandapfeka skipper chete gemenzi nhanisisina but andaikwanisa kutaura ndiye akatozofonera doctor wemwe chindi wechiindia so anonzi ani coltard akafonera mumwe doctor uyu akazouya akandibaya injection akandipa mamwe tablets muchiri marara central ndichirimo imomo vakandi marwadzo anouraya mukoma vakandibatsira doctor yakandibatsira ndakanatsunzwa kuti ya kuzvinezvi marwadzo aripo zvo but zvanani ndakunzwa ndaitotadza kana kugara kana ndichirwadziwa anzwa ka ndichirwadziwa so ndakazoswera ndiripo pacentral chimwe chinhu chakazondirwadza futi ndechekuti mvura yakunaya kuma past 8 dzekumanheru ndakaiswa muchimotikari chainaya kumana apo nemavanga ari kubuda ropa ka unaiwa nemvura iyai inoita kunge ine munyu so inoita kunge ine salt so ndakanaiwa ndichiendeswa kuchipatara kwacho
ndakasvika kuchipatara kweko ndanzwa nechando kusvika kuma ma doctors ndakavakanatsona kuti uyu munhu iko ane chando aro hwako vakandibatsira vakandisira hita vakandirwa mamwe injections zvese vakandidzisa pa drip mweza wait ndakutadza kuti wait ndaitoita wait ni catheter ndaikwanisa kuti wait ndaitotirwa ndandakatoiswa ndaitoshandisa catheter ye uko dreama drip aripo mweza drip rekutanga harina kumbononoka ndifunga pa 10 minutes ka ranga rakupera drip kuiswa rimwe rapera 3 madrip akatedza natso hana kumbotora kana nguva kuratidza kuti munhu anga akuenda kana iwe vakati ya warowa shu tinoza kuti pamanga muri muchipatara maigara makagadwa nemapurisa ndakagadwa nemapurisa major street vakabva kukoti kurotonoro vakandiinga kuno nditongera kana ora ya munhu andaro imika saka ma in the room Zimbabwe ama chokwadika amunomuka saka makanzwa sei muchiona major street vachiuya imakarara zvenyavo MadziBaba veShanduko musana waindirwadza ipapa game one musana waindirwadza so ndakaita kurara ndakadai so ndakatotsinzina ndakatonzwa kuti hope open ma drugs anga ndapirwa yaya ndaita kakuneta ndarara so andina kuwana ndakazongonzwa kuzunguzwa ndikona room isi yezara vanhu mapurisa nefuti magadi jeri kuchiku chakuitika uyu kota damira wapi ari kusaidi woku pandikatozoti ndakatozo reforma faster kuti iya koti because the major street vanga vakuteta basa ravo rekukoti ndovakapirwa chia cheti vamwe vese vanga vakamira muwadi ndakatorara ndakarara ipika zvikwe zviri kuitika muZimbabwe ka chokwadika zvakuda Mwari vapindire ndakatongwa ndakarara ndakadai zvangu amarwadzo acho neza kuchirwadzi wakapo kutoshungurudzwa futi kushungurudzwa kwachoka saka chivotitora through the court process zvainzi chii zvamainzwa makanyarara zvenyu zvakazi major city vakangoti remand in custody vakangotaurawo nyaya dzavo vachiverengwa nyaya yangu because nyaya yekuchimudhura isiriyo yandikazoendera kukoti yakazoendera dhoketi rangu kukoti yakanzi ndatuka mapurisa ndainsauta mapurisa so ndatuka mapurisa so gwete rangu ndibva ratiorera kukumbira bill ndibva rarambirwa zvikanzi hazvikwanisike plus hatifani kutora nguva yakareba tiri munomo because munomo hamuna kusununguka muwadi plus nguva yecovid zvikanzi negweta kana iko kukoti covid iriko ko munomo munomutori muchipatira mune mushonga mune zvese aiwa nyaya ngaifambe because nyaya yamuri kutaura paka haisiriyo yadi yauya futi ukoti nyaya yanga iri kutotendera yakataurwa napoonyatika igwete rangu rakutaura inhauya yambuya nehanda chisitechi icho chiri pana samora icho chakanzi MadziBaba ndovaida kudi kudhirimura kudambura musoro ichocho inyaya mbiri dzakatanga kutaurwa ndekuzopirwa yechitatu yakazoenda nenukoti saka kanatsona kuti apapa naumbowa ndibva wazvisiya kwakuchigadzira futi imwe nyaya yekuti ndirovererwe cheti ndisapirwe bheu ndiende kujeri chwa ndakabva ndanzi remand in custody mapurisa akabva atochinjana ipapo ndamokwe magadijeri cheni dzedziye dzekumakumbo dzedze ndiri pamubhedha ndasungiriwa apa makumbo ari kudzimba dzekumakumbo dzedzinoiswa maarmed robbery nevanhu vanenge varepa nemipavha hombe dzedze idzo dziye idzo ndasungirwa gumbo kupa gumbo racho sekunge riri kuleft ndoranga rakasungiwa kerekeche simbi imomo muza zvakatondiwedzera BP kana manesi vakavachitesta BP ka yanga yatokwira yanga yatoshuta BP yangu because uku ndikurwadziwa ka uku ndikupomerwa mhosva yandisina kuita uku ndikutsungirwa necheni futi vakomana kuchiko kudai so ndakabva ndangozviti Mwari muza pane pamwe paunogamuchira kufa kuti Mwari kufa kwaanani pane paunogamuchira kufa ipapo ndakazvigamuchira kuti kufa kuri nani kufa kuri nani uyu mufana wangu anga atoya nechikafu ndakatadza kuchidya zuva racho neBP ndakatadza kuchidya kana chipatara pakana ndakatadza kuchidya because BP yangu yanga yakwira but yakazodzikira zvayo but handimbofa ndamwa mapiritsi because ZRP inenge ichitokonzeresa kuti ndiite BP ndimwe mapiritsi
Papa kubaba ya kwa hindi teko kundotozo zogira kuma doctors. Kuti ndi tariswe kuti andinere mshongo andika iswa mmiri mangu. Kwezi ndaibai wabai waso zungwezo kuti unazonati. Chiko churuku ndi baya. So ndogo na lakato baya nitima Jackson. Teka iswa mshonga mmiri mangu. Ndukuto zifungira iso. Saka ayo mapurisa ya kutanga ni paka zito wa magadiji. Pani zawa imbote oreri ni mwakara kama tibai ngu sikura zawa waka gara ni gurara waka gara. Baito chikawo bai. Baito chikawo bai. Wanetu seti wakati kamera mkati mima ndingu. Wanengu baito zati mtutenda mwadi ya kati. Baito chikawo mapurisa. Wangati mapurisa ni. Mne ziaga kupirwa mutemo. Ni muna sinakana kuenda kuchikoro. Anechisimba chokuti ndine futi. Shunzu waka uma. Abanazo wangaiti. But one man go where what you are, why don't you zero it? Why don't you bat it? Can I pack on the toilet? Pagita china pipe. Oh, him, why don't you talk? To batter your big, your catheter, your weight here. Why don't you bat it? Not on Zota, but good batican, but good what's it? Sir, Emimi, Van Vaikuru, why did you talk to you? And Mr. Zidazi? I'm talking for what you figure to give me the Andy Papa, and in those names, Sunga was in a chamisa panic on Macaromba, which I could tell. Eh, Saka, I should do the Gomacaromba, Minachamisa, can out Margo to Chaku to Tower and Gutti Macaro. Munizia in Niniga, Dichukura, Dagakurira, Muchechi, Guaju and Marangi, Dagazo Sia, Nogukurao, because Chechi Nika Gujini, Roganka in Eta, Mukaku Jinia, so no going to Guguru, what together, no good to what together, Dagazo in the Panning Chechi and no Pinda. Pane yaenzi zvakazarurwa so pafor bishop wakanitsana zvavo so ndirikuenda inzi unit ndokandikazono join nawo mazwano so ndirikutotadza kuenda kuchechiko kune nawo dze politics kuti tirikumboonesa vanhu munyika but ndokuchechi kwandoda kuenda izvozvi eh saka gemenzi muchapfeka here nokuti reason yamakaroerwa inyaya yokadzisa rimwe gemenzi takatosonesa atosonesa rimwe rimwe nyowani izvezvi ritoripo na madzibaba vatowedzera asiri one madzibaba okay eva towanda hapana kwosowe riri kukura kana vachirova kana vachirova kana kudi I think vachatoleta ndione kurova inyaya yekuti chinoita chinosiya ndechiri mumaoko chiri mumwe unosvika mukufast chiri I didn't go point as well. And the Mungo is the old Ivogana Kuku Pavaga Toro Nika Kavaga Tora, Pavaga Tora Chesa Nurundu is. Is Ridi Pachena Kuti Unumbo Safa. A Ungo Sikrimus Sagarasi, Saga Pav Saka. I didn't go Nungo. Kuni Wesan was the Kuti supported Tripus. Can you get a gown and it? Asikana mugambata kana mugamurova kana mugamutema vari mumavuri vachidarika kupedza nguva. Plus chimwe chinhu chinoitika ka cherichedzai kuti pamunoda kutorambidza vanhu kuti musaite chakata. Munhu anenge anombunzisa kuti why matichi musachiita. Then also buda aona kuti ha nonda anchinzi usachiita nenyaya kuti chine ngozi ine. Saka munhu ivo vacho vakutorambidza nekutorova nekuita sevaya. Vari kutowedzera imwe nhamba ichaita se nekuti vari kutomaketa zita revanhu. Bichairo baby chairo. Shonga ritimba mabo. What if it's a group and we them cards? Ah, Managa. Baby, no software. My bisho, can I chicken in room town no more dingo and diddy? Softer baby. Rino kuda. Snow wound with us and pevo. Noguti, and a bakuti. Simpama. Chipakera. Diddy. I choose Damascanes. Unediway. Snow and my change, Amazon. Nyango arove. Nyango adi. At chada. Vanhu vachada imi vanhu vari kuba vanhu vasinga gute vanhu vane kubva 1980 kuri kuba hakuna nokusunga uori hakuna nokusunga kurepa vanhu homondi umpava zvese zviri pamuri pano ZRP havana zvavanoitwa ma uniform jaiva kupfekedza ma youth zvese toro vamunomtown patoro apa zvese inenge iri youth ZRP inenge kana ndimi vanhu vasinga gute izvi ma civil servants vari kutamba kunhonga zvose nemuromo My teacher. My Makanzi was leader of Triple C, Vanessa Chamisa, Vachia was a whole name of Chipata. Oh, the Gassim, but I got to the window of Tari. Maguriba was there. They got to oh, Chalanza, which there of Tari, President, then the good is Gan and the Gangu Pum Kanaga, Ruta Buda, Comtar and Ruenda. Comtar and Ruenda. And then I don't know where I am when I was Anishuago. Ugo. And I told him to take a game in the stage in the Equira. Jessica and I'm cutting the farm. Bozzi, Rupu was younger, but in the two farm, but Bozzi Ukaramba to a gara. Unipezoa Chirema, Nizoa can't eat it.
So ndikuramba nje exercise kufamba ndotoramba nchifamba kuti matsinga dzitamuke. Mukona tsinga dzi ropa rimwe rakaklota harisisi kufamba pasa. So ndakazvimba ndimuona. So ndikaramba ndakagara kuti hazvidipo. Makumba ari kurwadza, makumba angu akazvimba ropa harisisi kufamba pasa. Saka ndakada kutoterera miri futi hazviiti. Ndiri murume. Handi kufa kumurume kubuda chi? Kubuda ura. Handi tombo, nichatura mpani chifamba. Ndiri kurwadzi wa. Aisi nyore kaisho jandri. Ndikana ndaka rara, but ndiri murume. Ndiri murume. Ndiri kana kukati, nijakundi fana utoshi kandi chenda. Papi mangu anasoka. Kune by election mwadi mangu. Kugurue. Kugurue. Ndiri kutenda wano vota. Ndiri kutazi kuenda wano vota. Ndiri kutenda wano vota mangu bani. Kuna wedzira vota. Vote nyo kuna wange isiri secret, saka mungu vote la. Ah, anenzi tenda evere, munga we trip usi. Naimi, imi, common sense, please, nduda uto kuru zira wanu. Mawaru matima na inyika yese. Please, kufari ni mchungu nzi pampiri. Pampi, kwa tisinga shike, tichungu nyepiru. Gwerele gariga, wanuwe, kuhudu kama kuwane kunyepa. Kunyepa chete, kunyepa. Ende, jiripana advocate neso nchamiza ka. Pambatanidzwa tarisai pambatanidzwa pavakaenda kwa ICT kwekwe imi vakambotaura zvanzi vanhu muchatsvaka mombe nemafoni zvakanzi na Robert kane penga kamvana mugabe muna mugabe Robert kana vadzofunza kuti nini ka pakadzirisei pa aiwa aiwa mimi masiyana ndira ndisikudzipaga masiyana masiyana mnezi kuno tori nemwe mfesi wangu ane kwa masosha Anenzi rabu masi masosha. Mwenezi hati dangaraki zwa antori ni mwombezi kuma 30 kuma 20 something. Mwombezi akaka zitanga ni malaini e phone. Aichinja ni line e phone mfesu yo. Okay. Achita kwa kunuku wa harika. Achinda kumusha ku. Vani waewono waka mugadira pamba kudai. Wamira malaini e phone. Achita malaini. Achichinja ni mwombe. Badichamisa achipinda. President idu waka taura kuti. Wachiriku minister bye bye. Wakati ayi wa. Line inefa nota dora for two. Swaba tsuka tinga madora mustizo munhu wese hapana akuna sina phone ukona sina phone ane gakarasa aiwa mu youtube zana mazi baba tirikona triple c mu youtube aiwa mira ndipedzise baba mu youtube zanuka ana basa nezve phone ane basa nedoro nembanje kambwa kaka Netumbo watete ndotirikuva kwadza vafana ndoka vanongoti vatengerwa chete kuti habvunze kuti bosi muri kundituma izvi ndipitengere phone Aiwa ana basa nazvo. Ukona sina phone, munhu wese munyika ane phone. Ukona sina phone ndiwezani. Tirikona triple C ne MDC Alliance. Tingati ukama wenyu baba pakamira sei? Hatina ukama. Hapana ukama tinganyepera mukomaka. Ndorwadziwa mukatanga kutaura nawo ya Dagi. Inini pakaguruwa kwako, pakasvika kwana chimanikiro, takatora ngati akakumhanya huko. Akakumhanya huko. Tati basa ni chikafu chakuchu, au ya chesu zaji 4 by 4 ni chikafu chakuchu. Tati yu, tini basa ni chikafu izuzu. Doka nga sawa anu, kunu kuyo. Atina basa niwe. Because I project is an PF. Taku jiziba. Jeze, jeze, jiru kitu wana jake, jeze ka. I one day, maria zana ijiwe za harwita zwe. Ane mamira ye. Acha nyato direro upa mfana weyo. Chinda weyo. Kaika ninti takaka. Indi shoti, pepe anzi, ndaka zidza, ndaka zidza. Iri ndori ninti dofu manji. Mweza kuna wana, akatiseswa mshemchani kuna kanyorerwa huyo. Kupasa kwa kaita kuita, zesu zaharu zesu. Ndindaka ziza, ndaka ziza. Ano kuna kanyorerwa, ani muna ito mnyorera huyo. Buza zituwe ni muna kaziza, zaharu kuita zesu. Babalaka kwa anachaiwa chaiboka. Ne hunu una dagiga. Kana netera dagiga. Ndisa kwa, mwana mtera dagiga, mwana natutera sababu, mayuthi zani. Magambo zongoro. Ndija zvongoro. Ndati mutrese mutarise muongorore muimjuri juzi vanhu vezani PF ndivari kutera dagi. Bozi ndivari kutipwa mari kuti vasimbisi asanyari. Panoungana pepeka vanhu vezani PF vachinjo. Yekune vamwe vakamuterawo vekwedu. Vakanga bozi project yeye yakange ine vamwe vanhu vari mukati matiri. Okay. Vataitoti ndevedu vasiri vedu. Mukuona ka? But tadzidza ini taona. Pende president waka chenjera kavedu. Aya itamba tamba shidembo muzi waka dizo. Waka bata. Vanenge vari ahead. Ende munhu akazodzwa. Unonzoka? Munhu anenge akazodzwa. Anonetsa kuita makwikwi nai. Murume uya akazodzwa. Pachokwadi chaipo chaipoka. Zvisiri nyangowe zani PF vari kumuda. Iye mukaitwa free and fair election muno muZimbabwe muno. Chiwenga ndiyanitanga kuti ndiri kuvhotera chamisa.
Ndakukudza. But anotya kuti ndinouraiwa namunangako. Ndakukudza. Namadzibaba tinogona kuswera zuva resi tatopara hari vachita se vachipari javatidzika. Munhu ari pamapiritsi regati. Regati vari ndisi. Ndikurwadziwa zvangu mukomamira. Ndikurwadziwa zvangu mukomaka. But ka nyika ndoda ngokurudzira nyika. Musati mava. Ndoda ngokurudzira nyika makona mana ane mabuy elections munyika mese kuti show them. Vanhu ZRP vakuru ZRP mukatarisa kumaruwa kumamupi mu vanhu avachada makona parivo kunganidza vanhu ZRP ipe vanhu vese ari pa ZRP muchaona vhoti pachokwadi chaipo chepo apa panita pfara vanhu vanhu seuye wandikaona ari kukwikidzana na biti na VP biti anenzi mevhizi gumbo anerara sina burugwa wenhasi mangwana anorara sina burugwa we ndoda kukutaura. Because pani pong pono zvimwe zvino ziyave kukwikwidzana navo iwe meziya ndozaka zeta komichi komichi ndakamutsura kugwero komichi ziya honorable madima kukwikwidzana nedzimwe team apa pamuri kupinda apa pana Welshman Welshman nwe natendai bit hamusi kuona kuti madonza ane karaveta chibage chatumbuka here apa maita vatete madima tsvaga imwe post ai wa MadziBaba makadaro makutondidzikinda kuti ai wabii ingiwe komichi komichi zvauri kuita izvi but ngwara kupanduka ukadyiwa ende ndakazoisa pachiprofiti nyaya yangu ndakakwira pa stage kamakange kana mamuri kokugweru ndakati ndaona vamwe vanhu vadyiwa muno asi ndaona vapanduka asi ndiri kukurudzirai kuti musapanduke ngatiite basa ra baba achamisa mutembedzano atisvike kenani noti atisikuda kuti munhu wana anakirwe nekudya munyika munhu tese ngatinakirwe unoona zvatikaita pamubatanidzo sikumusha kuti airima izvo kana mumwe mapurazi mwangoti takapedzesera pamubatanidzo kutenga kamudududu kutenga bhasikoro vari kurimira mahara mapurazi so vaakuziva vari kufunza kuti vanhu havasi kuziva zvese zvavari kuita vachishungurudza vachidi vanhu vaako isu stripa ground kunokwa ningo ari kuarera vachinyepera naro zvimaofisi vachidya mari dzedu vachishungurudza vanhu vachinyepa vachidya mari dzenyika vachiluta manzoka vari ku stripa ground tiri kuona tiri kuzviziva ende tiri kuzvitarisa tiri kuzvitarisa in every ini ndirotodya politics kumusha uku because mumapurazi ndopinda mumavillage kana wezano chaiye ndisamuchonana muvillage mangu kana muwadi kana kwedu kwekukafiwa pafiwa ndinoendesa chikafu nyangwari wezanpf haisi mhosva yake. Aninga chichwa. Manzoka. Murubanzwa. Aninga chichwa. But isusu manjika. Isusu takapiwa zodzo rekusatya naMwari. Ndinotaura chete. Nyango kandiro. Ipapa vari kuti ndaimira. Nyango akandibata rovai. Iye kana akandiuraya yachafo chete. Pana asingafe. Pana asingafe panyika. Munyika muno munorwadza mukoma. Zvizvarwa zveZimbabwe zviri kuenda kuBotswana. Kune one mineral. Muno mune mine wakubva papenzura yeye kunyoresa iriko zvishavana ine mine wa muno kusvika ku diamond 68 minutes ndifunga dzaku 100 something ne gas rakabuda kwese kwana kwedu kuguru kwana muzarabana manzoka but zvirikulutiwa sekwedu kuguru kukangobuda mine chete mwana wakanidzi tonga iwe papa hangu mfano wangu akatorewa mine anaivanzwa ndimo mfano wakamutaiwa vakatorewa pabuda yachuka mari yachuka mari nepangu pane pamudindo center paipa mwezati yakabuda muyadi memunhu goridhe munhu kudzaza bucket redaga zoka airova 10 grams akasvika nemapurisa ipapo akarovesa vanhu vanhu vakachoka maoko pamudhindo bai kana mubvunze vanhu vakumashona kana paguru pamudhindo bai vanhu vakarohwa kuhaya mapurisa kurova vanhu kuti handisoda kuona munhu anechera pamudhindo rauchera chete nini tonga ndini mwana wamunangagwa uri anikwe tikada kukutarisa kuti baba wako tongai wacho iwe ndakazotaura pamudhindo chokwadi ndimapurisa ndosungiwa ndisungirwei ndikuwaudza chokwadi ndikati baba wake muzambia uyu ngumuumbwa uku isusu vaZimbabwe ndizita kutoshungurudzwa munyika medu nemunhu uyu ndokumuumbwa uku kuzambia uku MadziBaba tozva kuti vanhu vakawana taura iseni zvaizwa inini vakaponda kana bezvika ashamise anytime kana ngodona because ndaibaiwa baiwa nameno zvandikaitwa so manzwaka so vakauraya kare twaudza chokwadi vanhu ngativataura kana vakanzi vati inini ndototaura chete chokwadi nyangwe rikabuda nekukuzuva rikadi nyangwe vakashungurudza zvinengei ndicharamba ndichitaura chete chokwadi kana vakandiuraya vachafawo chete but inini ka ndinoita ndokuyo airamba kuvigwa wokugogo wokugogo ndodarika pai inini ngavaurayi zvavo but
akomi a contributor wese papa nawe kufa kwangu ane ndiona Madziba vakawanda vanogona kuti aiwa tiri kubatsirawo Madzibaba kuti vawane chekudya vawane mari dzekunobhadhara kwachiremba vapei namba dzenyu chedzedzo vezana ndidi ndirango ndekumbe ve triple c ndivandona wezana komara ina kuti yabva kunani andidi andidi zvangu angaigare zva andidi chivapa ina namba dzenyu vana veshanduko vataurira Madzibaba ndine namba 2 dzandiri kusenza pa WhatsApp Vape ya makasununguka na ime ya mwakwaza kukumike. Zese takasununguka. Vape ime. Yekutanga. Plus inda gara ndi chibatiru weni. Kufaku. Mwana weti tripusi. Nyangwa asina asinga ende kubasa. Mwaka tarasa mfana ungu. Ano kia gano gazira mafoni ya nodi. Patano ndi batiru. Itrotu wawandi. Vano kubatira. Kwete vezani. Ayo. Vano zosuna wani. Ayo. Ye zana andidi. Ndida kubatsirwa nevana ve triple C manzwa kana kuchipatara kwanga ndiri ndakaya kunonona president advocate Nelson Chamisa ndivaka ndiona president andina kuya kunonona munangagwe andina nambuya kunonona munangagwe daya katoya ndaitofa neshungu chivapa inhamba Madzibaba TNT wo inhamba yekutanga 0780431236 yechipiri 0771 for you could funga zango and I'm a period. Yokutanga 0780431236 Yechipiri 0771199842 Madzibaba veShanduko tati ayo regai tivatsvage vauye kuzoti zvitaurira vega zvakaitike vauye kuzotaurawo mashoko avo neshungu dzavo maererano nemaonero avanoita zvematongerwo enyika zviri munyika munomu tozati Madzibaba tinogona kuswera zuva rese tichingotaura asi chazvakanakira ndechekuti kana tichinge taposta tapedza kudai so video iyi inoramba iripo muramba muchingodzokorora muchingoita rewind fast forward muchingoona zvese nekunzwa zvavanenge vata Ndakamirira crew yedu our editors Neville and Evans camera persons Brighton Gumbotete and Tarumbidzwa Rudenya my name is Robert Abmane for now bye bye